vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 29 years ekuberekwa. Mukuzvonorombawo kwangu kwandakaita, it was because pandakauya kuno kuSouth Africa mukoma ndainge ndisati ndakambopinda murelationship before. Pamba pandakazotanga kugara ndokubva ndachizotanga kudanana noumwe mukadzi muSouth African uyo ainge achiti ainge asingachazivi chinonzi munhurume, ende akabva ati, ndakangonzwa zvichinzi vanhu vekuZimbabwe aiwa munokwanisa kusvitsa munhukadzi chaipo chaipo. Saka ndakabva ndachizomuudza kuti neniwo ndainge ndichimuda. Handina kana kumbogara ndakafungidzira kuti iye ainge atori nechirwere nechekare. Zvinova zviri zvinhu zvakazondirwadza because mushure mekunge ndatanga kudanana naye, that was when I found out kuti iye zvekuti tinge tichitoshandisa dziviriro ainge asingatozvifariri, achiti ndinozoita an allergy. So takazongorara tose, but ndikabva ndachizotanga kurwara. Chainge chondirwarisa mukoma nashe yainge iri flu of course, but ndainge ndatobatira hangu chirwere. Ndainzwa kupera simba, kubandiwa mumabhonzo mose omo. Ndakamboedza kunwa mamed lemon kufukira kuita sei, but situation yainge isingatombochinji. Kwava kuchizoenda kuchipatara uko kwandakazoudzwa kuti ndainge ndatobatira chirwere, ndokubva ndachizotanga kunwa mapiritsi. Ndakabva ndachizoshora Mwari zvisingaiti, ndikati asi Mwari mumbori Mwari vakaita sei zvamuine hutsinye kuti munhu akaitawo seni. Handisati ndakambopindawo murelationship, nawo ndava kungopinda murelationship same time nekutonzi ndatova nechirwere. So kubva ipapo ndakabva ndachizonzwa ndichivenga Mwari nemwoyo wangu wose, ndisingachadi kunzwa kana panotaurwa nezveshoko raMwari. Ndaibva ndatobvapo ipapo ndichiti vanhu vanotevedzera religion yevarungu. So ndakabva ndachizotanga kurerekerawo kusaidi rekumasowe because ndakangofarirawo kuti at least sepasowe ipapo pandainge ndichienda vanhu vazhinji vainge vachingomhanyidzana nekuti vange vachibatsirwa vachiitirwa muteuro, painge pasina kana bhaibheri rainge richimboparidzwapo ipapo. Ndakapafarira pasowe riya ndokubva ndachizotanga kurerekera zvekare kune zvechivanhu, kudzamara ndichizosangana neimwe n'anga iyo yainge yakati inokwanisa kundigadzirirawo zvekuti ndige ndichizoita laki. Zveshuwa ndakabva ndaita laki, ndokubva ndachizotanga kuita zvekutengesa makeni. Mukoma nashe ndo pakabva pfuma yangu ipapo, kutengesa makeni nerecycling material, kusvika ndazotovhurawo chikambani changu neumwe muSouth African. Tikabva tachizowana tenda kuno kuprovince kwatiri, ndisu titori neka main plant apo pekuti vanhu vanenge vaine marecycling avo vanowaunza warehouse pedu tomachengeta marecycling materials acho iwavo until further processing. Tobva tachizomaendesa kunana Joburg, dzimwe nguva tinokwanisa kuzomaendesa kana kuPretoria uko kwaanozonoitwa the final recycling process. Ndokuzoita mari kwandakaita ikoko muno muSouth Africa. Asi chinongondirwadza mukoma apo pandichiri kungoshora hangu Mwari kuti Mwari kana ndakavatarisa vanorakidza kuti ivo havanei nemweya wemunhu neupenyu hwatinorarama pano pasi pezuva, because ndaiva munhu ainge akazvichengetedza nekutongopinda murelationship kwava kutongosodzwa chirwere zvangu. Zvinova zviri zvinhu zvinondirwadza kuti Mwari ndichavaregerera handione ini. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu avo mucomment section. Asi naye mukoma amutozvinyarirewo ipapo kuti munoti I blame God. Handiti ndimega makaita here zvinhu zvenyu zvamakaita mukatanga kudanana nemukadzi wemunhu. So I don't think kuti
we can say God has to be blamed pazvivi zvenyu nekuti hanzi mubayiro wechivi rufu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section so that vange vachinzwisisa kuti sometimes madecisions avo atinoita sevanhu ndiwo anokonzeresa kuti tinge tichizopinda zvekare muna taisireva. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 41 years ekuberekwa. Ndiri kuraramawo ndiri muno munyika yevatorwa. So ininiwo ndakajoiniswa occultic group iyo yedu yatiinayo pachipatara apo pandinoshanda. Pamwe paya pamunozongonzwa zvichinzi munhu abatwa rough xenophobia no as a cult, ipapo pamunozonzwa zvichinzi munhu vakamuita negligence kwava kumusiya because of xenophobia. Iyo ndiyo yatinoti nyaya inenge yazongovharwa, asi nyaya inenge iri pamukoma ndeyekuti sesu pachipatara apo patinoshanda as a cult titori nemazuva awo atinotoudzwa kuti musi wakati pachipatara pedu panofanira kuti pange pachifa vangava vari vanhu 10 kana kuti 12 kana kuti 13. Kazhinji pane umwe mwedzi uyo wekutoti pazuva panofanira kutoti pange pachitofa vanhu 13 kusvika mwedzi wacho wapera, because 13 iyo inhamba yatinototi ndo nhamba yakakosha uye zvekare iri holy as well. So number 13 inhamba yaJudas Iscariot, and that one is a story and a gospel for another day. Zvekuti tinokwanisa kutoswera muswere wese wezuva as we will be busy debating. So iniwo mukoma nashi pandakauyawo kunoko kuSouth Africa nemurume wangu apo paainge achiri mupenyu. Iye murume wangu ainge ari teacher achidzidzisa pane imwe government school, then iniwo ndainge ndichingoshanda as a nurse. Saka taiva vanhu vekuti taifarira kunamata zvisingaite. Ndinorangarira nerimwe zuva takaenda ku all night prayer, takati tiri pakati pekunamata mukoma ndo pandakabva ndaona ngirozi. Ndainge ndisingatozivi ini kuti ngirozi kutori nengirozi dzakasiyana siyana. Hakusi kunzi kana ukaona ngirozi kana kuti ngirozi ikataura newe inenge iri ngirozi yaMwari. Saka ngirozi iyi mukoma payakauya kwandiri handina kutoziva kutoti yainge yatotumwa nevamwe doctor. So doctor ava ndivo vanojoinisa mamwe members kana kuri kunzi kunenge kuchidiwa new members occultic group vanobva kuti RC. Saka yakauya ngirozi iyi handina kutoziva kutoti it was from the kingdom of darkness and I had been chosen kuti ndige ndichizova part of that kingdom of darkness, because haisi nyaya yekuti unenge ungori part of that kingdom of darkness but patori nemabenefits akati one day. So mukoma nachi ngirozi iyi yakauya kwandiri ikabva yachizotanga kutaura neni mukoma, ndikatanga kutaura nedzimwe ndimi idzo dzandainge ndisati ndakambotaura nadzo before. So pandakada kuti ndige ndichiudza vamwe vakuru vemuchechi kuti painge paine ngirozi yainge yauya kwandiri, ngirozi iyi yakataura neni nerumwe rurimi rwandainge ndisina kunyatsokunzwisisa. It was like ancient Hebrew. So ndakada kuudza vakuru vechechi kuti vange vachinyora mavara mashoma awo andainge ndabata, but yakabva yanditi no usataura. Ndikabva ndati ko ndoregedza sei kutaura nekuti ichi ndo chinonzi chishamiso. Think of all the people that are going to come to church when they hear kuti this is what had happened in church, kuti pane mukadzi aona vision and in that vision she then saw an angel who spoke with her in ancient Hebrew. Hey, chechi yedu ichazokura ndainge ndava kutozviona ndichitoendawo kuZimbabwe kuhead office yechechi yedu ndobva ndatonosangana ndichita meet and greet nevakuru vechurch. That is what I was now focusing on, but ngirozi iyi yakabva yanditi uri kumhanya, ndokubva yandibata muromo wangu uyu. Ndakazopedza all night prayer yose ndava kusakwanisa kunyatsokutaura mukoma. Vanhu vaitofungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndabatwa nemweya mutsvene, mweya waMwari, but ngirozi iya ndiyo yainge yandivhara muromo wangu kuti ndisataura. So panguva yacho iyo ndaingozviudza kuti yainge iri ngirozi yaMwari
asi mukomanashi ndakazoti ndadzokera kubasa. Ndipo apo pandakabva ndachizodaidzwa neumwewo nesi uyo wandainge ndisingatombowirirane naye because ndaiwanzokurwadziwa kana ndikaona angava ari munhu wekuZimbabwe anenge auya kuzobetserwa pachipatara ipapo pandinoshanda, vobva vachizotanga kumupindura rafu uye zvekare vachitoramba kumubatsira. Zvinova zviri zvinhu zvandainge ndisinganzwisisi kuti how can someone be so cruel like that. So akandidaidza ndokubva ndachizoenda naye kuofisi kwevamwe dokta uko kwandakazovawana vakandimirira mukomanashi. Then ndakabva ndachizoudzwa kuti ngirozi iya yandainge ndakaona ndiri kuchechi yainge iri ngirozi iyo inoshandidzana nadokta vaya, ende dokta ava vainge vakatumwa kuti vange vachizoshanda basa ravo muSouth Africa. Please ndapota hangu musazoisa nyaya yangu muchirungu. So ndakabva ndachizongobvuma mukoma because nezvose zvadainge ndakaona kutiona ngirozi mukomanashi it is something that is very special. Ndikabva ndati I want to be part of this kingdom, ndisingatozivi kuti this is the kingdom of darkness because pandakangonzwa kuti ivo vainge vaine mission yavo yavainge vainayo muSouth Africa, I thought kuti maybe it was a holy mission. Ndakabva ndachizotanga kupiwa mari, and the devil is very good at that. He is a seductive devil. Kunyangwe zuva iro randakazotorwa kwava kuendeswa kuIndian Ocean mukoma, muzvandakaona pasi pegungwa zvakandishamisa. Ndakaona motikari dzichigadzirwa, ndakaona vanhu vachigadzirwa mukomanashi under the ocean. Zvinova zviri zvinhu zvekuti kuno umwe munhu asina maziso kana kuti nzeve dzemweya anokwanisa kusazvinzwisisa zvose izvi zvandiri kutaura. Isuwo vamwe since tisina masimba tainge tisingakwanisi kuswedera pedo naye uyo wavanoti the devil, but ainge achibwinya uye zvekare ainge akanaka. Ipapo pandakamuona ndikangoti kana mukatora mukadzi akanaka kwazvo mobva machizotora murume akanaka chaizvo, vanhu ava kana kuri kunzi vakabatanidzwa vakaita munhu 1, I think vakangoita almost 0.5% yekunaka kwakaita Satani. Satani haasi uya wamunofungidzira kuti ndozvaari mazinyanga nei, munhu akanaka, asi iye ane muviri wakanaka chaizvo zvekuti kana uri murume unonzwa uchimuchiva, nekuti chose chaunochiva pamunhukadzi chinowanikwa chiripo pamuviri wake. Zvekare kana uri munhukadzi chose icho chaunochiva pamunhurume unochiwana chiri maari. Takati takamira kure kudaro mukoma, ndakanzwa muviri wangu wose uchidziya uye zvekare ndichipindwa nekachando at the same time, ende ndikabva ndachizotosvika kusvika chaiko kuita kunge munhu ainge achisika bonde nemurume uyo ainge ari padhuze neni. Akabva achizoti kwandiri, aiwa zvinoitika kana wakamira pamberi pake, nekuti akanyanyisa kunaka chaizvo. Mukomanashi, that trip ended after we had been blessed, but not naiye direct because isuwo kukingdom ikoko hatitomboonekwi sevanhu because marengi edu tine marengi ari pasi chaizvo. Ndokubva ndachizodzoswa zvekare kuno kunyika yevapenyu ndokutojoina kwandakaita cult. Saka pachipatara pedu tinotoita marituals, but nguva zhinji tinowanzokuita marituals kana huri usiku. Kana uine hama inenge iri muchipatara, nguva dzekuti vakangwara vanomuka kune vanobhilivha mune zvavanobhilivha kunamata kana kupira kana kuita sei zvinenge zvichibva kwauri, asi usiku ndidzo nguva dzakangwara idzodzo dzekuti unge uchikumbirira kune uyo wacho waunobhilivha maari, angava ari Mwari kana kuti uchizviudza kuti vadzimu vako ndo vanochengetedza kuti vange vachikuchengetera hama yako inenge iri muchipatara, nekuti ndongovawo iyo yekuti avo vanenge vari panight shift vecult yedu vanoenda kune imwe ward. Varimo muward imomo zvinhu izvi hazvimboitwi kana kwemaminutes akawanda. Ndingangoti maybe a minute, it is just too much. Kungobatana maoko kudai, kana tatobatana maoko kunenge kuri kuvhura awo avanoti maportal. Handizivi kuti nechishona ndingati kudii, but pakati penyika ino nenyika iyo inonzi nyika yemweya. Nyika yemweya haisimbori kure kwatiri, asi isusu hatikwanise kuiona kana kuibata nyika iyoyo. Zvakangofanana nekuti unenge
uine one room yako, then room iyi inenge yakadivhaidwa nepakati necurtain. Ndo the best example yandingakupai iyoyo, asi kuchirungu vanoiti membrane. Ndakaudzwa kuti hanzi pane this great membrane which is like a curtain yekuti unokwanisa kutopinda mune imwe nyika uchibuda mune imwe nyika, zvakangofanana nekungovhura curtain uchiti ndava mubedroom asi unenge uchiri mu1 room, ovhura curtain zvekare obva wati ndadzoka mukitchen. Saka kana tabatana maoko kudaro zvinokonzeresa kuti curtain riya ringe richivhurika, mweya werufu iwo unokwanisa kuuya, kana kuti mamwe madhimoni anoshanda ari kudepartment iroro achishandidzana nemweya werufu anobva achizouya kwava kutanga kufamba muchipatara muya, then panobva pachizotorwa vanhu avo vanenge vaine nhamba inenge yanyorwa zuva parinenge rava kunodoka paya. Kana pakanyorwa kunzi panofanira kuti pange pachizofa vanhu 10, then madhimoni aya anozofamba achitora vanhu ivavo vanokwanisa kuita 10. Kazhinji nguva dzinowanzokufa vanhu kubva na2 kunosvika na4 am kazhinji muzvipatara. Kana mukatarisa matime of death ndidzo nguva dzacho idzodzo, nekuzotiwo pano nepapo from 11 to 2 kana kuti na12 dzemasikati kusvika na2 pm ndo nguva idzo dzinonyanya kufiwa sterek muzvipatara, and this is spiritually related. So mukoma ininiwo I am a part of a cult, and ndakajoinawo mushure mekunge ndaona ngirozi. Ukagara waratidzwa zvinhu zviri mumweya unenge wava kutoda more and more, like izvezvi vavariro neshuvero yangu ndeyekuti dai ndakwanisa kuonawo Mwari. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi vavariro yangu, chishuviro changu ndechekuti dai ndakwanisa kuona Mwari. Zvechokwadi Mwari muchamuona, and maybe the day that you are going to see him you are not going to like it unless if you repent. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.